Kombiri na msunda gore. Kanoroera kusoro nekumakumbo. Mafora kilo kwa maya vandu pongo chichema panza ikunge zizi. Obatabuda kutarisa. Nobatatiza tese ne vana vangu batashedzera vanhu vese vauya paona chiti. Alright. Pane dzimwe hama here kana vana? Ndiri mwana wa amaya. Awandatitu wangu kana ndiwaona. Grondi muna baba wakashayika. Baba wakashayika na baba wangu. Alright. Ndakatanga kufamba kusiendese mhuri. Ndakaenda kwa madzimaya vakatipatsana nguru. Kuti ndo zvakaitika enyoka yakuita izvi. Vakaziramba ndaudza tano. Handei kumwe ndaona nhamba idzi. Ndisekuru Musundagore vanoshanda vari kuZimuri Park. Hande tombonozama kuti batsiro tonoti tikwanise kubatsirwa here. Ndofuka takaenda ikoko kwasekuru Musundagore. Hawana kana zvizhinji zvavakataura vakangokwanisa kutipa hoko mbiri dzakanditi iwewe semwana uchanorowera hwani kumusoro kweguwa nekumakumbo. Ndofunga mufi achamuka achirwisa ega. Ndofunga nhasi ndazoshamisika amai vachitimutsa toyai muonewo zvatikuona papi pano panze zvekumafo. Tichibuda tambozama kutarisisa muchemo chetichiona nditete zveshuwa wepeji wanga tisingafungire kuti ndowari kuita izvi. Asi ndakambowatsanangurira vachinditi uri mwana bana chaunoziva paizvi. Ndichaudza kuti handei kwasekuru Musundagore vairamba kunge vavatete munin'ina wavo. Ndowamwe waitopikisa. Wobando natete? Vairamba vachipikisa. Ndiripo uyu mukoma wangu Erina. Zvikutondirwadza ndichimuona chiitiko chocho achichiita. Asi maiziramba. Ndairamba kwanga kuri kusaziva mwana wadzadzi yangu. Ndandisingazive kuti ndandisingatozive kuputirwawo. Saka nhasi zvabuda pachena nemaziramba paizvondibvuma maiziramba kukura kudaiso handina kana mukadzi handina kana mwana asi ndiniramba nhasi maiziramba izvabuda ndichiona chiitiko chochichiita zvabuda pachena unotorwadziwa mwana nzvadzi zvinorwadza iwo ndowakaramba pandakaudza tandei kwasekuru Musundagore vaizviramba vanozivana kusaziva kana Tomuziva Erina agara naye makore akawanda saka pani zvino ngadzingwe munharaunda uno kuti tidzinge munhu ngadzingwe ya zvakaoma muri eZimbabwe ndo zvatinazvo muzuva ranhasi tiri kunzwa kutya neukashamatswa zvikuru rikatedze kutaura naivo vawanikwa vari pamba pevanhu tinzwe kuti vangakwanisa kutaura nesu here kana kuti zvakamira sei mai makadi ndingade kuziva kuti mukutsvagei panapa kana mapano alright pano munobatsira alright saka moyo yangu vai pano vana vamwenyu usiku alright matadza kushanyere masikati zvapari pamba pevanhu varoyi vese unoona nhamba dzekwasekuru idzodzo kwasekuru varoyi vese gore rodo kupesa muri amen muri eZimbabwe zvakaoma zvatiri kusangana nazvo zvinotyisa tinongozvionawo mumafirimu hameno nezvimwe tesingatonzwise kuti zvinoitika here kana kuti hazviitike tiri ngozvionera muzuva ranhasi zvakaoma hamuna kuzondiudza kuti village yenyu inonzi chii kunonzi kwakambaza kudande muhambaza alright ina nyingoziva kuti mudhari wenini zvakaoma muri eZimbabwe ndizvo zvotanga tinazvo muzuva ranhasi tiri kuno kwakambaza kuDarwin ndanzwa kutyiswa zvikuru ende zvinokatyamadza zvakaoma mukadaro munopara mhosva
sabhuku vataura kuti vabude mumusha. Ezvataona nhasi mwana anofana kuroora nhasi chaiye. Aiziramba unge munin'ina wawo ndo aitoziramba. Ngasoure mwana. Vanozivana. Pakanaka. Ndizvo muri Zimbabwe. Tichange tichisangana nemusi.